for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.
Kamwe chete. Munotendwa vazukuru. Varidani babanja. Vazukuru vatatu kutatu hanzi pakadika mushabano. Ndikakuyanga nani deri. Nditasori manje ndikakuyangana maso angachoka msozi naimwe kuyangana kuti Stovea mumba padarika baya ndasiya mbali sakachara apa na chaka chino mbumba zikusoferi bwa zenseni pali kukanza kupata mali bwino aje Stovea apa patena ndikayangana ate anango uchitangati mtoa kuti uku mtomo dauma uku uwisi asibukuveveri chitavero ndichita azina sekurundwa mufaro mukuru kwazvo ndakatarirana nemiwa zukuru. Pamusoro wevazukuru pano vacharidza mhururu vachaombera vachafara kuti muchaita sekudaro kana ndakuudzai kuti itai. Mazvinzwa kavazukuru? Tateguru vakuchingamidzai nemufaro mukuru. Anzi ndiri kunzwa kufara asi mufaro wangu uri kuzogurika napanzira ndisina kupedza kufarisisa. Nekuti mwaka uno wandazarura ndakatarirana nemi kudai. Mururu nemiridzo. Mwaka uno wandazarura matare angu. Ndichibvira kutarisa pamwaka wakadarika patakavhara matare. Ndakakusiyai vazukuru vangu muri pakanaka. Asi nhasi uno ndichikutarisai kudai. Ndiri kuona madunduvira nenhamo nematambudziko. Mafanana nemuti wemutowa unoti rumwe rutivi unoratidza kunyorova rumwe rutivi kuratidza ukukutu zvichireva kuti nhamo nematambudziko zvakumomoterai kwazvo. Asi ndinoti musacheme, ini tateguru tasvu ndinemi, ndichasimudzira zvekare mwaka uno ndinemi, ndichatakura nhamo nematambudziko zvenyu zvinorema zvose, ndichakubatsirai. Mururu nemiridzo. Apa imani imwe nyamarani mamba. Iko zvinondoda kuti mumboteerera munzwe. Ndafara ngona funa kucheza. Ndine mashoko mashomanani andinoda kutaura nemi. Ana angu adale vatsumoti imwe mukatenda nyakupiga kunyakurima mamutendambo. Vamwe vakataura nerurimi runenge runedimikira kana kuti tsumo kuti ko kana muchitenda anobika ko anenge akarima munenge makamutendawo here. Uraida. Makamborinzwa here shoko rinotaura richidaro? Apa ndikanda pita kutali. Ndisati ndafambira mberi. Ine imwe maebo kumwera ndikanda bwera kare. Imi matononoka kuuya vazukuru pano pachipatara kuti mubatsirwe. Ini tateguru nyinyi takauya kare takabvira kare ndinemi ndiri pano. Iro doro ramuri kuonera manwa nhasi. Pamayamba kubasiwa pale. Pamatanga kuripiwa. Ine ndikati mama mazimanzi. Ini ndakatorinwa kare. Apa ndifuna kuika kutenda muntu mtsikana adabwera kupika zvindizvi kuti abwera apa tipasana moni zvinhu zvarachita zvinofamba chirungamo zvinhu zvabwino. Nekudaro ndichada kuti musikana akatibikira doro redu iri rechikaranga chedu chekuti tikwanise kuvhura matare tiine kutungamirwa natateguru. Tichada musikana akabika doro zviro kwazvo nemazvo auya amira apa tikwazisane nevakomana vese vakanga ainavo vaishanda navo pakubika doro vauya apa ndikupe rutendo rwenyu mokwazisana natateguru. Simukai muchingamidza natateguru nekuchimbidzo.
Makadiko tateguru. Ndinofara hangu makasara zvakanaka ere kubva mazuva aya. Aiwa isusu takasara zvakanaka isu. Hapa muritane na upenyu. Iko zvino makadi henyu upenyu. Aiwa pane zvopenyu hwedu huri kuendeka. Nani tata ngokufuraisa izvozvi. Kusuwa. Tinozorondewa. Iwe mzaro ndani. Iwe msikana ruma vambo wakadi yakwe. Aiwa ndiripo hangu makadise ku. Iwe nawe unabari. Iwe nemkomana mune ukama here. Tinawo ukama sekuru. Bana wako. Chicha kumkomana. Ndo baba vangu ava sekuru. Naona kufanana meno. Hapa wewe wanachoka zino hapa wanachoka zino. Ataona ambaita vende mpaka zino, abaita vende mpaka zino. Kile vana Hapa unaona imwe simtakara umo unapigiwa unaita masiku ate sete. Ai munoona mose vazukuru vakagara panapa vanhu vadoro nevariperevera. Iri doro ratiri kunwa pano rakabikwa for 7 days. Ndere 7 days. Ndomo watu kufungura madarero. Ai ndodoro redu rechivanhu rechikaranga ratiri kuzarura naro matare pazuva ranhasi. So awa ratatu ndofuna kwa chikoko. Nekudaro ava vazukuru vakakurunga magata sekuru edoro panapa rechikaranga ndoda kuvapa rutendo. Mamba. Mandizere Ndifuna ndachoka pano mama apinde kudimba. ai ndoda kubva pano mangwana vaende kumunda. Kudimba. Kudimba kumunda kuplazi. Jamani. Afika kumenako vesa ratatu apaswe uyo kabesa yacho kabesa zitatu zanachoza lero. Tine plazi yedu yatinayo pano. Tinotenda zvikuru tateguru vatipa mombe nhatu dzekuti titende vana ava. Saka pa vana vakapika doro mumwe nemumwe tapika mombe mangwana. Ava vapiwa chipo chemombe mumwe nemumwe mombe yake imwe chete mangwana tichaenda nemukupurazi kwedu munokuziva tichanokutotekezai mombe dzenyu dzakapiwa natateguru ikoko. Tinotenda sekuru. Farai vazukuru mangwana ndimiwo muchapiwa vachakuridzaiwo munura. Aiwa tinotenda tateguru. Tinotenda tateguru. Tinotenda. Aronanga nafara mlevo. Pautatu hwenyu sepwere dzangu dzandapa zvipo zvekutenda basa ramakaita nekubika doro. Pane ane shoko here? Vatatu kudaro. Ini bedzi kutenda bedzi. Kuti doro ratabika iri nokutendwa wataitawo. Takutoto arimwo wese. Tendawo moyo mako ukatenda unopora. Ndifuna kuyangana. Yakanaka sumukai zvenyu. Ndifuna kuyangana nyabeza anga ndawasiya chaka chata padasiyana pale. Ndifuna kwenda ndo akarina mtima tionane. Adzikura. Ana kunyambira. Zvanzi nasekuru kubva ndichivhara matare ndine pwere dzangu dzinosindiridzira mbira. Ndinoda kuti dziuye padariro apa tionane tikwazisane. Ndinoda kuona vana gwenya mbira vangu ndoda kuona kuti vapenyu 5 here uyaya mwana. Vana gwenya mbira weza ruzi gwenya mbira akambokwenyera mbira tateguru. Uyai nyumese akamboridza mbira vachiridza tateguru vachionekwa. Vairidza tateguru mbira mose muchionekwa nepasi rose mose uyaya. Chipidzai vazukuru fambai sevazukuru vanwa doro. Fambai sevazukuru vanwa doro. Fambai sevazukuru vanwa doro nechikaranga vanofamba zvakachangamuka nhaika. Muritana nyadeze. Hapa zamukuyangana tukonekana watu wakuja kwa ziko zamushida zamukuyangana kati maboni. Makagara makati gonyo
Makonyo kunge mazongororo. Asi garai makachangamuka muchiratidza kuti vanhu vapenyu nekuti zvamuri zvimukuonekwa nevanhu vari mhiri. Vamwe venyu vapa musati marora kubva gore rakapera tamune rimwe gore. Anoda kuti vanhu vanokuona iwe vataure kuti sekuru ndada muzukuru wenyu uyo kunyambira vamufonera kuti uya kukutora. Hanzi nasekuru ini ndinokurodzai vazukuru kana mawana madiaspora akudai munobvisirwa pfuma pano nejuva ratateguru hanzi ndino mubereki wenyu ndikukushambadzai nekufudzisai tsika neunhu zvakanaka saka ndinofanira kudyirai handi zvava munzwa wokuswinywa mumuviri menyu apo nepapo ndiri kuzviona asi ndiri kufara nekutenda kuti madzoka pano pabasa muri vatano. Totenda simukai mudzoke kunzvimbo dzenyu. Mururamirizoko zvakanaka. Tine vazukuru vatateguru vanosibata basa vari pano, basa remukicheni vanobika varipo here? Anyauyanga. Makuki vanosibikira vazukuru vatateguru pano varipo here? Fambai simaka zvakachangamuka muchiratidzawo kuti manwa doro rechikaranga. Muona uyo musikana uyo arikuya manufuna kumutenda masi. Tine musikana akapfugama ari kwekutanga akapfeka apfekenura heti abvisa heti uyu. Aina sekundoda kumutenda zvikuru. Ana muziva kuti ndo amachera pazvo aichwa simba. Pane vanomuziva kuti ndiwo amai murudamuridzo. Pane vanomuziva musikana uyu vanomuziva ndiye mai wasimba. Simba uya mukomana akauya pano achirwara watakarapa. Apa amai wasimba. Apa padafungwa matare ndaikira vanhu vese varenda vaibwera pano patatare. Iko zvino kubva mwaka wedu tichikombera wegore rino ra2024 patakakombera mwaka vazukuru vose vachienda kuzororo sekuru vachivhara matare. Uyu ndiye muzukuru watakakumbira kuti ararame ari pano achitibatsira kubikira vayeni vaiuya pano pazororo apa pose. Ndiye aibikira vayeni muzukuru mai wasimba. Mazvinzwa? Uyu ari ngokatsutsu ana munjake waipira naye apa Canada akwera pina matenda. Uyu mumwe musikana uyu akapfeka heti uyu ane mumwe wake vanosishanda naye zvekare pano asati asvika ndofunga kufamba kuchiri kumurwadzawo chiri kumutarisira kuti anogona zvekare kubika pano. Vabiki vedu vepano marinzwa ndokwe zvakanaka. Varidzirewo mururamidzo. Vachifamba kudzoka kunzvimbo dzavo. Tina munangu achitova Robert tifuna kumupasa moni mutenge Robert. Tine mumwe zvekare muzukuru wedu wemedia pano anonzi Robert Tapfumanei. Ndinofunga muri kumuona ndiye akabata makamera ari papa. Anonzi Robert Tapfumanei, muzukuru wasekuru anoshanda nasekuru zvekare pamedia. Hanzi wakadi yako Robert? Ndipo sekuru makadi. Urasara nani? Wakasarawo sei kubva tichivhara matare? Ndaitonidzwa sekuru. Ini nomuno zangu ndafunga ndikati patanisa Jangwani. Hanzi nhamba dzangu ndakadzidzima ndakadzivhara ndakati kune vazukuru vangu vose vane zvichemo potai muchitaura naRobert. Makadi. Motonditengera foni dzekuti nekuti yaitofurisa. Kutaza kudaira vazukuru venyu. Chabwino. Zvakanaka. Ndina munangu kurutani kumuyi. Wadi kumba naero muzukuru Robert. Kumba kutenisa. Muri dzese dzinofara. Muri dzinofara sekuru. Ndina munangu uyu Rabasu. Tine mumwe zvekare mukomana wemedia ari pano. Iwe uchitwani? Iwe mukomana unozazita. Madzina manyinji kana ndikuzwari. Ini senator sekuru. Senator chimuti chimtengo chani? Unonzi senator ani chimuti here kana kuti Senator mayor.
Tine mumwe mukomana wedu wemedia watinaye pano. Uyu ndiyo muri kuona akabata kamera yake ari parutivi ane bvudzi rakamira semizwawo. Arawina pafupa. Ane mumwe wake ari pedyo pake unonzi aniwo muzukuru taroka zita rako? Anzi D Brandon. Anonzi D Brandon. Vari vaviri ndevamwe zvekare vazukuru vatateguru tasvo vanoshanda pamedia kushambadza mabasa atateguru tasvo. Zvakanaka vazukuru muri kukwadzana sekuru tasvo vanhu makadini? Murasimba? Takasimba. Muri kumenyera? Hamuna kuita musikanzo here paholidhe apa? Kana sekuru. Zvakanaka. Pauri makuja na zita ngoti ndiro kwatasvo basi. Hamuna kunyangadza zita ratateguru tasvo here nemabasa akaipa? Nekuti vanhu vese paunongokona kuzati vakomana tasvo, vakomana sekuru tasvo, vakomana sekuru tasvo. Hamuna kuita musikanzo mushandisa zita ratateguru tasvo? Wambona kukanana anzi vari tasvo. Zvakanaka vazukuru. Tinotenda sekuru. Sekuru vangodzokorodzwa kutaura pavakomana vabvunza kuti hamuna kuita musikanzwa here kuita musikanzwa zvekutsvaga vakadzi nezita rangu rekuti sekuru tasvo. Nekuti ava pavanofamba sevanhu vemedia vanozikanwa vakomana kwasekuru tasvo, vakomana kwasekuru tasvo. Zvanzizvo kavasikana vazhinji havatovaramba. Zvanzi vakaona varambiwa kavakomana vanenge vasina kuziva kuti vakomana ndiri kwasekuru tasvo. Vasikana vanenge vasina kuziva kuti boys ndiri kwasekuru tasvo. Saka zvinonzi girls rikangoziva kuti boys ndiri kwasekuru tasvo, girls dzinokurudzira kudyira. Benangafuna ndichani ukabona kuti ndikupata na uputa wakoyo. Asi hanzi kana uchinge wadyira kuboys rangu iri waita chipfambi neboys rangu iri wakazoya panomatara ndokubata ndokunyadzisa. Chabwino. Apa tinotenda ndifuna kupasa moni pomwe arabaji wangu mdare. Zvakanaka ndine vamwe vakomana vangu vemumatare ndinoda zvekare kwazisana navo. Simukai mese vakomana vemumatare vatateguru tasvo muye pano pedyo apo muonekwe panapo vemumatare. Vemumatare. Simukai. Ngatisimukei vazukuru vasekuru. Pano pedyo panapo. Pano pedyo panapo. Mwangana. Simukai vazukuru tuonekwe. Iwe tukufunga speje apa ndikutoka madzina speje uri. Zvanzi nasekuru ndimbovhara girasi hanzi kutobudisa mazita. Kufunga. Ndifuna nikuita ndikana ndikupasana mona na vantu. Hanzi girasi rakutosora sekuru rakutobudisa matare saka hanzi ndisati ndapedza kwazisana nevazukuru ndisati ndatoita matare. Vanhu vamunoona vakamira pano pamberi ndovakomana vatateguru tasvo vanoshanda natateguru tasvo mumatare. Tine urombo kuti vamwe havapo havo vachasvika havasati vasvika. Vamwe vaifuna kuroora muna November ari kuroora apa peta karoora December saka sipo. Vasipo vacho vakamboda kuroora muna November mutemo ukavadzivisa saka kusavapo kwavo pano vatoenda kunoroora. Bizai murura. Urigana rabazi. Aiwa tikasara bwino. Takasara zvakanaka. Hanzi makasara zvakanaka here vazukuru. Nangu akumadzira kukwera achitoa chindege. Hanzi tine vamwe vachatongosvikawo pari zvino zvivamwe mumwe muzukuru wasekuru vamusina kuona pano anonzi chindege. Afika. Asvika hake. Shabwino. Ana konde wa tinotenda. Shabwino ndikuenderana kukare basi. Maitambazo. Ndananga muzukuru wanga abwera amba kuti tiya kufungana na matare uyu anangu anomuziyana kumuona mumatekoda matelevisori chitoveki adechajali achitoa murizo. Hanzi ndine mumwe zvekare muzukuru wangu anoda kwazisana naye pano vazhinji vanomuziva kumuonawo mumatiV asi muzukuru wasekuru auya kuzochingamidzana navo pano zuva ranhasi anonzi Endi Muridzo. Wakadi yako muzukuru. Uyu ndiye mumwe muzukuru wasekuru tasvo angouya kuzochingamidzana navo pano anonzi Endi Muridzo vazhinji vanomuziva kumuona muzvivhitivhiti mukubasa rake raanoita. Nhaika zvakanaka ndiye ari kukwadzisana nasekuru pari zvino. Hanzi kumba kwakadi yako muzukuru wangu.
Aiwa, kunani. Maiga. Unafara? Une shoko erera unoda kutaurawo pakwadzana kwako na sekuru wako wachisangana nevazukuru vavo kudai. Udamari. Mula. Aba ndayo pensenu. Hanzi ko zvinotataura kwese kwazhinji madepartment mazhinji abata pano. Ine ndikulewa ndine Nyambezi. Iniwo muri kuona ndiri kutaura pano ndini Ng'anga. Apa nkomwe ina mkazi. Iyo homwe ine mukadzi, iyo homwe yatateguru mafambira pano muri kutaura navo, homwe ine mukadzi wayo. Pena mwana wangu mnganyamurera kuti ankomwe kachoka pano kufuna kuibata kunzo. Zvichibvira pamwe vamwe mungataimire kubva kumba kwenyu mutaimire kana sekuru akubuda panze kuda kuzovachonya kuti vandide. Hanzi sekuru mairasa, sekuru ane homwe yasekuru ine mukadzi wayo. Mapoira. Hanzi marasika kanganwa izvo forget. Manyangira yakaona. Manyangira yaona. Apa rikanata ramutsa avo tifuna ramutsa unangora pashi dunzu rakuomberera mpondoro yakugowa rabwera pano ndaraona pano achitoa dandawa. Tisati tasimudza mbuya mudzimai wehomwe yatateguru tasu tine dunzvi rinosiomberera mhondoro dzepasi muzanda weguruve yatitsika yatinayo pano inonzi dandawa ndo yatinokumbira kuti imbosimuka imboisa maoko pasi kurevera kuti vari kumhepo kuburikidza nebasa rayo homwe rainoita rekusvitsa svitso kune vari kumhepo tinodawo chikaranga chivanhu. Mr. Dandawa vambotiitirawo chikaranga tikwanise kukwadzisana navo. Eta basa. Ndine wamuri kuona. Ndoda kuti ndikudzidzisei kuti kana ndichigamuchira vana sekuru inini andikwazisana na sekuru ndichiti makadii, ndoda kuti muteerere ndakuchitarisa kwavari. Ndichaisa maoko kwavari monzwa zvandiri kutaura. Musoro tateguru. Ndiri mhuri yenyu ndabva kumbire. Inova sango reguruve munzvimbo yatateguru Nyatsimba Mutota. Dama ndakarinzwa rakasvika nemadzinga kuti matara ari kuzarurwa pano, ndobva ndasunda homwe. Kuya kwandaita handina kuya ndega, ndine mukaranga ari panapa, ndofunga regai ndimudane asvike pedyo. Zvakanaka, munotenderwa. Mukaranga auya naDandawa, tinokukokai muye mudariro. Mungayangana pemufona ari pemukadzi. Zvanzi nasekuru mungazotarisa waDandawa wati kuti maybe havana mukadzi anziva naye. Zvakanaka, tinotenda. Mukaranga ukwaDandawa achipinda mudariro. Tizarure nzeve. Maoko sekuru. Varidani babanja. Kwakadini kumusha muzukuru. Kumusha kuti nani sekuru? Tinotenda. Apa nawo kulira ngane yanu iri mumanyamanga. Ndinotenda nezvamaita, handidi kuti muve nechinokubatai kana kuremerwa nechero chinokuremerai. Nhau dzenyu dzose ndinadzo mumaoko angu. Chidaitika chakuipa nokuchidziva. Pane zvakaitika zvisina kumirawo zvakanaka kubva kumasuwo enyu, ndiri kuzviziva, ndiri kuzviona mudare Kanendo kubwera. Zvakanaka sekuru. Kanendo kubwera. Hanzi nhau yenyu ndiri kuuya ndinoigadzirisa. Zvakanaka sekuru. Mukareka kana mukarepera kana kuona ini ndibwera pinamba ndibwera mudzoti izvi nditatu. Kunyamba makatadza kuona ini iri ndine homwe yangu ino ndinogona kuuya ndiri mumweya, zvekuti muchazviona zvichaitika ikoko, zvichakupai mega kuziva kuti nditateguru tasu vaitai. Zvakanaka sekuru. Ndinotenda. Apa ndakubwerezera kwa imwe mwense kuti mulitani mbo mwense. Ndakuchidzora shoko rekwaziso kwamuri vazukuru vangu kuti makadii mese uko. Anango ndikakuyang'anani mudambobwera anango mulanovo
Ndakakucherechedzai kudai vazukuru, ndiri kuona kuti pakati penyu pane vamwe vakamboya kare kumatare kwangu, vamwe vatsva kutotanga kutosvika panzvimbo ino. Muri kunzwa shoko rangu? Apa nareva ndakudzidzisa nangu anangu, asi kuna nangu vari kuitira mukona vari kusuwawo. Vadakaripa. Ndataura nemi ndichikupai ma-introductions kuvazukuru vangu vandinoshanda navo pano. Ndakupai ma-introductions kuma-departments akasiyana-siyana. Chine rimwe department randisina kubudanirai pano kuti ndikuintroducei kufanana nevavo vakomana vakamira kugedhi ukwavo. Ava ndinokwanisa kupai ma-introduction kuti havakwanise kutaura nemi vanogara vakashatirwa. Kana vakavacheuka Boss. Serious yacho vakasunga vakazoya panapa vanogona kukwadza aine serious. Vocheuka kugedhi komuno. Boss. Auto. Murani. Makadi. Kaswa siku. Bwino mpere utani. Kuro kadi yako. Tinofara sekuru. Basala zvakanaka. Makasara zvakanaka ndichipiga matara. Ichokwadi aiwa bango ndakachengeta sekuru. Ndoimba kuti nemoga munokuona ngoma dziripo dzauponja. Kana kukwekwe zvese zviriko sekuru. Zvakanaka. Kana kwese kutende mari kuti kwachendete. Zvakanaka zingaiti. Apa mamboya mulungu ngatukutuku. Iko zvinapa anouya muri top. Top ndechiyeni. Mamboya muchikwata kuna katukutuku. Anhu mauya nekamotoro zadho kamotikari kanyowani kataona kataona. Oye, aiwa. Ndoka tinoti katukutuku. Oye, sure ndiri muZimbabwe. Saka aiwa ndiripo sekuru aiwa manake. Kazi ya sekuru wangu. Makore anga wanda sekuru. Ndakuona sekuru sweze ogorora rabuda kanyowani. Makavhara kwe makatsindira kuita. Iwe kufuna kuona TV for Hanzi saka yoda kuonera sekuru mahara ere. Aiwa. Asunda mari yaje baba. Mari yaje. Acha tupote mahara. Urikuda kuonera sekuru mahara ere. Kuonera sekuru mahara? Aiwa, ndinotoda sekuru wangu. Saka mahara ere. Isa mari yaje baba. Oh. Aba basira omala. Atakubereka sekuru. Aiwa. Iko ndikudiki. Zvakanaka tinotenda muzukuru wako dzoka kunzvimbo yako. Apa vana mamotorista ndipo kwacheza mamotorista atiu. Tine vachairi vanochaira ngoro dzemoto dzepano pabasa patateguru tazvanzi handina hangu kuvadana. Asi aripo pana mtsikana amvevere vavo ashofera vavo bwera kuoneka. Tine Bhanyangu. Chakwanisa kudanira musikana anonzi Bhanyangu anochaira ngoro yemoto yagogo uya apa Bhanyangu oneka. Uyo wamboona ati Bhanyangu. Anonzi Bhanyangu musikana wamboona ka Bhanyangu. Ndiye motorista ashoferi avo. Ndiye muchairi anochaira ngoro yemoto yagogo. Mamba mazvinzwa vazukuru. Ana mamuna nawo kuti mwana kansikana. Hanzi musazofunga kuti mwana musikana aiwa ane murume wake. Wanye musikana. Wakati yako mzukuru. Makadi ya seku. Chibwino. Masara bwino. Makasara zvakanaka. Takasara zvakanaka seku. Koko maipata bwino. Hanzi umwe waibata zvakanaka ere. Zvisingaiti. Kunama. Ngara muke mwene kachira wankomwe diyangana utadai mara. Zvakanaka simuka ako mzukuru wangu dzoke kunzvimbo. Iko zvinotichada gogo anova mudzimai wehomwe atateguru tazvo. Penango mukona muri kunyawo kuti tifuna kubwera mabone. Hanzi nasekuru pamwe kwamuri koko muri kufunga kuti muchazowana mukana wokuti pamwe muchawana mukomana inyanzi kwete. Mabonera. Kwazwai vazukuru. Kwazwai. Tashu. Zimuroizi. Iwe muroi chenjera. Iwe muroi chenjera. Sekuru Tashu akauya.
Mozambiki. Sajangwani ari pano. Uyu ndo msikana wa Nkomwe. Hanzi nasekuru ndiye musikana wehomwe yatateguru tashu uyu. Anayangana kuti iwe zvichidare iyi Nkomwe ndatapiriwa naye nisiarini. Hanzi ndiye musikana wehomwe ndiye akagara pasi akadzamisa pfungwa dzake akaona kuti aiwa ini handifanirwa kuwanikwa nemumwe munhu, ndinofanirwa kuwanikwa nehomwe yatateguru tashu. Napo uyu ane kupika kuti homwe yatateguru tashu handisiye. Mabanza wazuru. Adakwatiriwa akawanikwa uyo akaroorwa zviro kwazvo na Nkomwe yanga nehomwe yatategurwa. apa Iko zvino iyo Nkomwe yega iyo homwe yacho yoga pachayo. uyu ali wabariwa yega Uyu haana kuberekwa wega uyu. ananangu angono asha abwere ngabwera apa teuno kuti ane vaning'ina vake ngavauyewo panapa vaonekwa. Nkomwe ifuna kuti ine ndiyang'ane kuti uyu akafisereza tenga upona. Hanzi homwe yacho iri kuda kuonawo kupa vaning'ina vatate vagogo ava kuti kana gogo vashaya sekuru vanozotora upi. Uyu ainoda kugara ndakagadzirira. Ai bwera chokera Uya mzukuru Ushanje si. bwera chokera Maiti. Ushanje matazangu. ameno kuti tateguru vacho vanozotorawo pinoti vamwe vakatorwa ivava vanototendera. anganano kumuoneka mudekezeka mukwatiwa lini maita maswera Musafinyamise uso. Tateguru tinofanirwa kuone tateguru muchinyemwerera. Wona wasikana ndo wamono wake. Munoona vasikana ava vari vana kudai so ndo vaning'ina vagogo taswa. Ava ndukuzani apa mfano kuponyera tumasivhyara uyu akanata pita mafu. Nguzo yavasikana imi. Haina sekuru fanai kupfugama nekuita tsika nehunhu kuna sekuru kuti sekuru vagare vachuza kare necho moyo. Pitani Nkomwe kazakwera kunze muzayangana Nkomwe ine ndifuna kana na dzanu. Hanzi kwete inini handina basa nemi kana ndapedza basa rangu homwe yasununguka yakunzoko ndokwa munozoyemerana nhainga. Robert ndinakusekerera wakufuna Robert. Wakutekera Nkomwe. Robert afuma nehanzi akutotaimira kuda wake wana. Indisha mareo. Ayo wazonyanya kugoyokera kwako. Asikana murutana asikana. Makadi yenyu asikana. Bwino murutana mbanja. Makadi vari mudzimba. Makadi mudzimba. Uwadza jani ofuna tawa. Hanzi mukurwadziwa nei mudzimba dzenyu asi makuda kusiya dzimba here vasikuru sekuda. Asi makuda kutaimira sekuru. Chabwino. Ai vamona Nkomwe ndinotenda. Hanzi ndo vaning'ina vagogo tasva vasikuru sekuru vanotenda. Wona wesa panarapasho mmoza ndipata naye ntchito anowatonga. Hanzi pavari vose vari vana kudai izvi pane mumwe chete mwanakomana wemumhuri umu anovatonga ava wandinoshanda naye pano anova ndiye baba wavo vese ava kubatanidza naivo gogo vacho varipo pano baba wavo. Hanzi uyai apa baba rizai mhururu vachisimuka ka ipapo Iyi imhofu iyi. Hanzi imhofu iyi vazukuru. Uona na mhofu ero. Ana mhofu muriko here? Vanachera muriko here? Mungaza omberesa Nkomwe kuribe. Ari zvakanaka maita yenyu zvakamuzoomberesa omwe. Tinotenda. Aiwa simuka yenyu kana gogo.
Wa! Tabiri, ndikayangana basi panyanga. Ana kuchoka. Ana kukonzana futana chitauri. Bautoka chitauri Jerasi Masamba. Ai. Uyu mundu akana bwana Jerasi Masamba. Pano ngala basi anapobwana pano kare. Muntu uyu tikampata na ngane kuti atabwana na familia yake. Chitaza kufunda. Apa anenge bwana na nkazo zani yandeza kuti ini ndabwana na nkazo uzatenda kuti timu natendezera bwino ndabwana nkazo wangu. Tuponi. Azina sekuru pane munhu wandiri kuona pano wandine dare rake anonzi Jerasi Masamba. Aripo ere zvakanaka imbogara ipapo wakadaro asi pano pane muzukuru wangu akamboya pano ndichimubatsira pano mhepo dzakaipa dzamutadzisa kuroora kusvika ndakamugadzirira dare rake akazokwanisa kuroora aiva nemwana wake aiva nemunin'ina wake aipenga ndakadzingisa mhepo dzakaipa kusvika nazvino akaroora nhasi auya nemukadzi wake zondiratidza mukadzi wake ari papa Bwera. Zvakanaka fambisa hapo ya mdani. Ndofara sekuru. Robert, huyu wa mzee. Anzo wa mzee mkuma. Ndakuza. Loku Mozambique. Wongo. Nambu yako. Ndakaya na gogo. Chirapa kurowe. Wongo. Ndakuziya. Baya masiku haya akadakwatira lini? Hapa masiku haya anazapatia. Hapa masiku choka na mwana mkuja kulisha baroja. Tamana mwana kalichazo kama matoa chazo baroja. Ana ungida no easy, edwe. Ungida ni mwana kugara no. Kata kwa matoa na matoa. Bora mako. Achakuta matare munotakura vana vasingakwanisi kunyarara mukoma. Bora mako. Bora. Sasa wewe kumunga. Bwana huyu anapokwenda huyu na mkono wake alifunza gani? Huyu anapaswa ufiti hapa. Nagonga makutu mangu. Pana muda aboya afuna zaidi tenda kwa sababu tena ndaza kuatira masigano ndagurana nikimenya. Hapa menya matizoni. Mamsoi. Azina sekuru uyu muzukuru akamboya pano long back akauya kushandirwa. Azi ndigere pano ndanzwa nzeve dzangu negirazi rangu richindiwonesa chekutaura nezvinhoro muzukuru. Saka akamboya pano kuzobatsirwa aiva nemunin'ina wake aipenga. Ambuya vake vaikumumutsa vachida kumubatisa mabasa eusiku euroyi. Panguva iyoyo anga asina kuroora. Saka akagadzirwa munin'ina wake akarapirwa munin'ina wake akapora mhepo dzambuya vake dzakaparadzwa dzakapera. Uye akazoenda kunororawo iko zvinauya nemudzimai ane mudzimai. Auya nechinangwa chekuti arikuda kutenda sekuru kuti sekuru makaita basa makandigadzirira zvinhu zvangu sezvafamba zvanakasiyana zvino ndaroora ndane mhuri ndo dare remuzukuru rafambira mhuri neviridzo. Aina sekuru kutendo ngariwe kuno. Aiwa pataya tisina kugadzira kungoti kuoma kwezvinhu kuti kotangoti hatingangorambe takagara tichitakaomewa saka gatisano inonotenda nepamuromo nezvatakaitirwa panapa. Saka ndayozotenda kudaro. Asikumenya usiku wese. Aiwa Kurova here usiku wese. aiwa chikwadi kufamba zvakanaka. Nikira mwese mukunama kanibvunze mukadzi. Asi mese tinguya nogona kunyepera katibvunze mukadzi wacho. Iwe bwana wako. Iwe mukadzi wacho anzi ndiani wako? Akurikita leo usiku. Hata kutema munda here usiku. Sasa zilikwenda bwino. Saka zvinozvese zvitoende. Bwana huyu akadamangiwa na fowachi. Anzi wamunoona mukomana anga akasungwa nambuya wake. Aidi kana kuna mkazi wake ngomara kupata matako kupata safari. Aidi kana kunyangwa akamupa nemudzimai aipopedza kungomuguma chete hapana zvaikwanisa kuita. Umvara. Marizwa shoko. Pesa kana kuza murume na mkazi nao kuti ndokwafumbura. Yekusaka ndabvunza mativi yose kudivi remurume nekudivi remukadzi kwete kuzofunga kuti maybe ndiri kuwafumura kwete.
ndifuna kudziwa kuti mankhwala yandayika apa akupata ntchito. Ndaita izvi kuitira kuda kuziva kuti mushonga wangu wandakagadzira nawo muzukuru komana uri kushanda zvinokwa zvere. Vala. Mapanzwa vazukuru. Mafamba tatu musero muridani musero. Mafamba sei mugwagwa Mozambique pano mugwagwa muri kufambika here? Kufambika zvakanaka. Tamara tani njara kuMozambique. Nzara kuMozambique iri sei? Nzara tinayo. Mazi kuvumba. Akusati kwatinayo zvakanaka-naka. Kanade. Unafarara funa kutaura. Ndikuwo here shoko rauda kutaurawo kuna sekuru. Ndikudziwa kuti udafamba kupona ngani ya matenda ya jani mumwiri here maumara. Peno unafarara wakini. Hayi ndiri kuziva kuti rambuka kuchesa. Ndikuziva kuti wakambofamba kwakawanda kutsvaga kubatsira namune matambudziko omusha zvichiramba kupera. Iko zvino une shoko here kutaura kana unaro sumuka unatse kutaura zvakanaka kubva pakupera kwaita matambudziko ako wabatsirwa pano. Ini shoko randinaro nderekutenda. Sumuka hako utaura wakamira muzungu. Shoko randinaro ini nderekutenda. Ndikutenda ini kubva pandabatsirwa panapa kubva one munin'ina wangu wandakabva naye panapa. Nanhasi uno urwere uyo anobva kuzodzokeredza futi nanhasi kungoti kunetse kumadzima bhazi dai tavatesitiri pamwe chete. Aiwa dambudziko redu rakapoira. Zvakufamba musha. Chokwadi. Oyo akushipa kana kana patu. Mukadzi wako arikushipa here kana nhumbu asati anawo. Tikutarisira kudaro. Chokwadi. Okay, arabukani mwere. Tinotenda sekuru. Soka ishure mugare panzvimbo dzenyu. Pamusoro sekuru. Tirakuwedzera panyaya yemukomana. Bwera. Ivodzoka kwa. Muzukuru Robert pane mashoko ada kubatsira kuwedzera. Ndafara chaizvo sekuru ndichiona muzukuru. Vakawanda vanowanzoti mavhidhiyo amunoita vaya dai muchizotera vanhu tichiona kuti upenyu hwevanhu vaya hunenge hwachiite isu tobva tati zvinotinetsei nekuti kazhinji hakuna munhu anobvinda kana kuchipatara gwara renyatwa apora atinotenda madhokta kuchipatara kunoindwa nemunhu anorwara hatiti ndapara chaizvokuona mukomana mukaizenda apa mavhidhiyozi ka mutarise nyaya yemukomana mukomana uyo akatanga kuuya kekutanga nemunina wake achipenga iye airoya mukomana hatitika nambuya yake munina wake aida kujoinawo muchikwata chekuroya asi airapa ndokuzoya kunoka achibatsirwana aivapengeswa nambuya yake ndo vhidhiyo yekutanga. Vhidhiyo yechipiri mukomana yakanzi notora mbuya yako akatya kana ndisingakanganise tiri mudare aitoti ambuya yake vari padzapa aitoti sekuru achitya kutaura mukomana zvakana sekuru hakuna zvakadaro akazobatsirwa akatya kunotora mbuya yake akanzi nasekuru enda unotora mbuya yako akazoenda akanotora mbuya yake ambuya yake vauya vakamboda kuramba asi vakazobvuma vakazosarenda yakaipiri panangofana ndikubva pamakutu manga kutoka pasi pejako panangodzina kucheza pana fiti pano mvindo mazi ndikupeza pano asi ndikona matako ainu kunembewa uwa ndikulewa ati mwana muona ndikona matako ainu kunembewa mangawa hanzi nasekuru pane nhau iri kubuda pano pagirazi rangu panapa pane vana vakambouya kare pano asi pane muroyo wauya naye vana vakambouya panapa pane anonzi mangawa nazvaremwa varipo here panapa kana nepasi hanzi garai pasi manangani andikuona kutakwaira hanzi pane nhau yandiri kuona rero mukara kutinyera rero nawe tatu hanzi nhasi makasazvitira pupu nhasi makakoniwa kuzvitira pupu pano hanzi handisi tatu hanzi vamwe vari kundotaura zvaruda tasvapera tasva kuenda kumunda kunorima hanzi kwete homwe ndoenda kumunda kunorima hanzi tasvaiwa handirimi handizive kurima hai ndadzoka ndiri kupisa ine ndipata afiti hanzi ndinobata varoi muroi handijaidze rero hanzi nhasi mbomira yenyu muchanakirwa hanzi mangwana hanzi mishonga yandauya nayo iko zvinonzi hanzi haikona kutamba hanzi iri kutononokerwa nekuti basa iri kuvira hai nasekuru ndiri kuizwa mudze mishonga yako iri kuvira iri kutoti tanonokerwa kuti tishandise basa zvakanaka pedzisa kutaura naana rudado robert akazonotora ambuya yake ambuya ndokuuya ambuya ndokuzoramba ndokuzobvuma ambuya vakazoenda kumusha zvakare kumozambique ndokuzonotora zvinhu zvavo ndokuya ndokusarenda kuna sekutatu ndafara chaizvo ndaiona zviri pamwoyo pangu ka nezvandakaona ipo pai kana nendaenda kuda kutotizwa futi mudare
ndinoti sekuru ndaitopesa ndakonda kusaidi kuna sekuru kuti izvi kunotohwanda kuna sekuru kuti asi ndafara chaizvo chaizvo. Ndofunga sekuru akazotipa mukana kana uchipo kana kuti nhasi kuti mangwana tombogara pasi tongotaura kanhoroo ndekukai kuti vati vanhu vaya vanogara vachindinetsa kuti Robert Tera vanhu kumozambique tinoona kuti vakugara sei tichizonzwawo nemudzimai wako kuti wakamboona mavhidhiyo here murumo ukaona unomuramba handiti hayo ndatenda ndokona kumuzacheza naye Robert. Endai munogara kuti chakupenguwe kutaura. Pane mumwe munambotaura. Hanzi ende munotora vauye pano kuti uyu mwana tikwanise kumurapa kuti apore. Ndinoda amai venyu nemina wamai nei vatange vauya pano. Kana vauya pano uchitaura natoparadza zvikwambo zvavo ndokuti apore. Ndokuti gaduke pakati peupenyu hwedu. Tinotenda. Murunamidzo. Endai munogarawo. Imwe. Imi vazukuru. Ikana napita kutali. Ndisati ndaenda kure. Hapa napasa muone wese ndipata nawo ntchito. Ndakwazisa vanhu vose vandinoshanda navo pano. Ndikudziwa uko mudagarawo. Hayi ndiri kuziva kuti kwose kwamuri uko mukagarawo. Pana nangu anabwera kale. Pane vamwe vakauyawo kare kare. Nanovo. Nevamwe vatsva vari kutotanga kuuya. Lero. Nhasi uno. Ndifuna kukonza mangwana pana zvikuchitika pano. Ndikuda kugadzira mishonga yangu pane zviri kuitika pano. Kuyamba matare. Kutanga matare. Penango pana bwana kubera wa. Thank you.
For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.